Ndiri kushamisika chose nevanhu veZANU-PF vamwe vari kutaura panapa vananyoka yemabhunu ava vadai kuti kuita mbiri yekudhikambena nana Mnangagwa. Chavasingazii chekuti ana Mnangagwa vakakwira bhazi ramuchamama, bhazi risina kwarinosvika. Upenyu hwevanhu veZANU-PF hwakafanana nechiya chinonzi chitutamangoro chiyachi chinosunda bhora rendove chacho. Nguva yacho zhinji kubondera, wakaona chakunosvika pachinonodyira ndove iyoyo ine yatooma kudarika hurungudo chaiyo kunge hwe, nokuti mese machinofamba mukubva ndove iri nyoro kusvika chanosvika kuburuku bhora racho rinenge ratova makala kunge kamaflash, risatozikamwa kuti bhora iri nderendove yemombe, ndove yemunhu kana kuti indove yei. Asi nguva yacho zhinji ndeye kubondera chodzokera kumashure because chinodhiraivha musoro uruku asi bhora riri kuenda chodhiraivha neruvhesi. Ndo upenyu hwevanhu veZANU-PF. Kunoenda upenyu hwavo chaiko havazivi kuti ndekupi, nekuti kana uri munhu ane brain anoda kuti nyika iende kumberi unotaura zvekubvisa Mnangagwa uchitaura nyaya yekuuya nomwe munhu weZANU-PF. ZANU-PF hainambogara yaona munhu ane formula chero direction yelife chaiyo. Vanhu veZANU-PF kutovati vavhote paelection kungovavhotesawo but even vision yavo indora kuti havatooni. Chatosara kungoti kana ndiri admini uchipinda pagrupu uri weZANU-PF ndotokutanga wasenda picture yemukadzi wako ndione choice yako kuti choice yako inokubvumidza here kuya kuzodhibheta panapa because kuna vamwe vanhu vane choice dzakatako. Saka machoices yavo mamischoice yavo akuita kerovha kusvika akutodisturba nyika. Saka ndiri kushavisa hondo yavari kuita nhasi yekuti Mnangagwa azoba, Mnangagwa azodii, masoja azoenda, vanhu vazoenda vakanopiwa azonopimirwa zvinhu nedhora. ZANU-PF inobva nemunhu kukaribha kunomupira pisi yenyama kuBedbridge nemabhazi enyika eZUPUK akaita mudungwe. Vanofamba kuenda kunovhura tavheni kuCholocho kubva kuHarare. Vagara vari vanhu vasina direction nekukana kukoshesa nyika kuti nyika chii. Vanhu vakararama upenyu hwavo hwenhamo hwekuti kukwira mota chaiko kunovashamisa zvokuti vakangonzwa pane dhizeri vauda kutotravelera long distance. Saka nguva yavo zhinji ndeyekufamba vachiita zvisina basa. By then kana emazozviona mai kuti hatimo mugrupu revanhu vari kufamba vachiita zvisina basa, isu hatisi kudya, tiri kutoonekwa tichingopfuurwa. Tashayawo zvimateleti zvekubhadharisa vanhu pamusika wokuMbare, vanhu vachigeza nekuita weti paMbare nekumamira mumatoireti. Mochiuya panapa makutiitira noise muchitaura pamusoro pana Mnangagwa naChiwenga. Those are the greatest failure in this world. Hakuna bato rakatadza upenyu kudarika ZANU-PF. And hakuna zverimwe bato richatadza upenyu kudarika ZANU-PF. Rine vanhu vasina direction. Vakasiyirwa nyika iri mhandara. Vakazvarisa nyika mapofu. Vana Mnangagwa ndobofu guru rekutanga muZimbabwe. George Charamba, Opa Muchinguri, General Chiwenga, Owen Mudha. Kozoita akakaneke kamuzukuru kane chimimba akanonzi Wikineri Chivayaka kekumbovharwa nemwana waGeresa. Neuyu anoita semubvandiripo anonzi Scott Sakupwanya. Vanhu vese vava havana kana direction yeupenyu. Chavanoda ivo imbiri yekunzi ningi ndiri mbinga. Mauri kuita mbinga imo mune vanhu vanoda kudya vane upenyu. Umbinga hwako iwo uri kutora zvinhu zvevanhu ivavo vari kutambura uchiita umbinga pamberi pavo. Woita mbiri yekudhoneta motikari munyika yevanhu vasina zvipatara. Apa mune vanhu vanosapota ZANU-PF vari kumamira mumwena kunana Epworth. Kumamira pasingazivi kuti apa itoileti here kana kuti chii. Vanoita sekuti achawira mugomba retoileti asi munonopa motikari ikoko. Munoenda muchinokambina nana secondary overspeed. Kana muchiona Epworth munoona location ine vanhu. Asi munoita mbiri yekupa vanhu mari muchiita sei. Mapofu acho neZANU-PF yone asingaoni anenge achingosapota achiomberera. Vachiombera kudaro vanenge vachitotuka chamisa. Muri kutukirei munhu ari kuti ngatibvisei zvinhu zvakaipa. Zvino nhasi ndo wamauda kuya muzorumbidza panapa. Asi musi wakabirwa election panapa ndimi amuripo muchirwa vanhu veopposition. Muchiita sei zvakawanda zvamakaitira nyika zvakaipa. Musafe makafungidzira kuti makangwara kudarika Mwari. Mwari ndiye akasika vanhu vese vanorarama pano. Tinoona vamwe vanhu vasina brain vachitoshora bhaibheri kutaura nachamisa. Bhaibheri ndo rinogaidha upenyu hwedu. Nyange rakanyorwa nevamwe vanhu. Asi munhu wacho akarinyora aigaidha mararamiro edu kuti tisararame nemhuka. Tofanira kuva nedifference pakati peshumba nemunhu. Shumba inodya chero membwe iri kubereka. Saka dzinowanda sei wadya mai vacho kamwana kanosara kachifa. Ndo mararamiro eZANU-PF iya. Instead yekutsvaga dzimwe mhuka dzisina mazamu inoda vanodya iri kubereka iri pamateneti ndo yavanoda kuuraya. Semaurayira vanoita kuti vanhu vafe kugomo kune masiza. Magetsi anoenda munhu ari pasiza. Hakuna kana x-ray. Unobva kumasvingo unotsvaka x-ray kuMpilo hospital kuBulawayo. Unosvika kuino kiu panapa nekuko.
havana kana direction. Apa x-ray enda 1.2 1200 US asi vakunotenga x-ray kuisa muzvipatara umo vanotengerana wakadzi vana mutukudzi mafortune. Uri kudeba mukadzi wamutukudzi akafirwa kare. Chii chauri kuda? Munhu amofanira kuti agara akapfeka soro muchimunyaradza kuti munomupa motikari kuti aitei. Hazvina kana direction. Ndosaka ndati vakangofanana nechituta mangoro chiya chinosunda matuzu chiya. Nguva yavo zhinji kubondera chete vakadai dhu. Vakadai dhu. Ungakambena uchinyika Zimbabwe ngaichinje uchiti ngaichinjiswe neZANU-PF. ZANU-PF inochinja nyika ipi? Ipi nyika inochinjwa neZANU-PF? Ndiani munhu weZANU-PF anotaura zvinhu zvinoendesa nyika mberi? Ndiani? Anotaura chinoti nyika kuti akataura wakaona nyika nezvayo zvezviti tani 44 years ingone one station of TV kuti mungoona chete matuzu aningataura paZTV. Matuzu yoga oga ndo anengazi vanhu vaone. Kana muri genuine mastation ngawande. Vanhu vaone zvavanoda. Vanhu vanova nechoice, vaive nechoice. Imi mongoti vanhu dai vaona zvinhu zvimwe chete izvo nyika inoshaya ground rekutambira bhora. Timu inotambira kunze asi munongotora kuita mapresident. Nematumbu emvura, matumbu amune mwina emvura dzakangozara tira kuita mapresident. Uda kuita president weiwo wakadai. Unombotaridzawo paglazi rekuti unyatsora kuti ndingava president wenyika here. Iva ine choice vanhu veZANU-PF yakanaka yekuziva kuti tiri kuitira zvinyika naMwari tichiremekedzawo chisikwa chaMwari. Nyika chisikwa sewe. Vanhu kana wakutora munhu anoita kuti nyika ite sedesert ichibirwa every day. Kuzadza mbavha ukasvika pambare hautozivi kuti mbavha ndiani. MaZANU-PF vicho havanobava mayouth avo dzingori mbavha. Nyaya dzavo dzese hadzina kana direction. Asi munoti muchiti nemakauraya nyika. Maane nyika 44 years muinayo. Chamangaita munyika yacho hapana. Inoizi chete. Muri kurwa nemunhu asambobvira akapinda muofisi. Muri kurwirei nemunhu asambobvira akapinda muofisi wamuri kuti makakunda. Muchinja mutemo yese kuchinjira munhu wano wamakakunda. Urari zvamakamukunda chidzosera mutemo kapopozisheni muchitemo ushande. Muri kutowedzera kureredza mutemo muchitya munhu wamakakunda. Saka udofo hwemayouth eZANU-PF hwakawandisa zvekuti vakadzidza mutereti mamwine honye